Kufamba ndinoda, Abanoda kufamba Mari yangu kufamba ndinoda, Abanoda kufamba Yesu yangu kufamba ndinoda, Abanoda kufamba nemi. Ndinokwasai mose muzita raBaba, muzita raMwanakomana nemuzita raMweya Mutsvene. Amen. Ini ndinoitwa Baba Zindoga, ndiri muparidzi ndinopindira pano paBorodeo Society. Ndini muparidzi wenyu zuva ranhasi musi wa6 December 2020 musevhisi ino ya9 o'clock. Ndinoziva nokuzivisisa kuti tiri mukati mushishi rokugadzirira Christmas. Nzendo dzokufamba, kwekuenda, zvekushandisa zvose zvakatsaukana, asi ndinoda kuti tiende neshoko iri kwose kwatinenge tichienda. Chitarisa mapisarema 85 anoti iyo kumutungamiri wekuimba pisarema ravanakomana vaKora: Jehovha, makafarira nyika yenyu, makadzosa Jakobho pakutapwa, makakanganwira kutadza kwavanhu venyu, makafukidza zvivi zvavo zvose, makabvisa kutsamwa kwenyu kwose, makazvidzosa pahasha dzenyu dzakanyanya. Tinamati. Muzita renyu Baba, muzita raMwanakomana nomuzita raMweya Mutsvene, tinouya kwamuri panguva yemangwanani ano tichikurumbidzai, imi Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Matibvumidza kuti tive pano, matibvumidza kuti tibate basa renyu, matibvumidza kuti tigone kurarama mukati mezuva ranhasi. Hakusi kugona kwedu, asi kugona kwenyu, imi Kristu Jesu. Makaroverwa pamuchinjikwa, mukafa, mukavigwa, mukamuka, Kristu mukakwira mukaenda kudenga. Ndidzo nyasha dzamakatiwanira pamuchinjikwa. Muchienda munoti handikusiyei muri moga. Tinovimba nokutenda kuti makatisiyira Mweya Munyaradzi anesu nguva dzose, anotitungamirira, anotichengetedza, anova nesu nemhuri dzedu, anova nesu senyika, anova nesu sekereke, anova nesu sepasi rose. Naizvozvo tinonyengetera nokutenda Mweya Mutsvene kuti anesu. Rapai vose vanorwara, vanorwadziwa, nyaradzai vanochema. Mwanakomana waMwari, kune vari kutambudzika, varombo nevakasungwa, tinovanyengeterera mangwanani ano. Takunamatai Mwari tichiti imi ivai nesu tose. Panguva ino yatichanzwa shoko, imi mutisimbise, mutipe mano nenjere nesimba roMweya Mutsvene rinobva kwamuri. Basa rigobatwa, vanhu venyu vagonzwa, vagotendeuka sezvamunoda imi Mwari. Takunamatai mangwanani ano muzita renyu Baba, roMwanakomana neroMweya Mutsvene. Amen. Baba wedu vari kudenga, ngaribatwe noutsvene zita renyu. Umambo hwenyu ngahuuye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Tipei nhasi kudya kwedu kwamazuva namazuva, tiregerei zvidariko zvedu kufanana nesu tinoregerera avo anotitadzira isu. Regai kutipinza pakuedzwa, tinunurei pakuipa, nokuti mambo ndohwenyu, nesimba nderenyu, nembiri ndeyenyu, kudzamarara kwekusingaperi. Amen. Tinopfuurira mberi nokurumbidza nemuimbi 183. 183. Ndichakumbira mai Zindoga vauye tiimbe hymn 183 tichirumbidza Mwari munguva ino yesevhisi wa6 December. Konde
tinotenda nokuimba kwakanaka, kuimba kunofadza munguva yemangwanani ano. Musoro watiri kufamba nawo unoti iwo prepare the way, gadzira nzira, gadzira nzira. Saka zviverengwa zvedu zvanhasi, chiverengwa chokutanga Isaiah 40 ndima diki yokutanga kusvika pandima diki yegumi neimwe chete. Chiverengwa chechipiri 2 Peter 3 verse 8 kusvika paverse 15. Chiverengwa chokupedzisira Mark chapter 1 verse 1 kusvika paverse 8. Ndaizokukumbirisai vadikani mangwanani ano kuti muzviverengere Isaiah, muzviverengere 2 Peter. Ini ndichaverenga Mark 1 verse 1 kusvika paverse 8. Ndipo pane manzwi andichabata nawo zvakanyanya mukati memangwanani ano. Nokuda kwenguva yedu ndichaverenga chiverengwa chimwe chete, zviverengwa zvimwe zviviri, Old Testament nematsamba kuna Peter toverenga tiri kwatiri. Mazvita ndichaverenga chiverengwa chiri kuna Marko chapter 1. Pane manzwi anoti Johani Mubhabhatidzi pavhesi 1, kutanga kweivhangeri yaJesu Kristu mwanakomana waMwari, sezvazvakanyorwa mumuprofita Isaya zvichinzi: tarira, ndinotuma munyai wangu pamberi pako, uchakunatsira nzira yako. Inzwi rounodana murenje, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Johani wakauya achibhabhatidza murenje, achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka. Vakanganwirwe zviri, nyika yose yaJudhiya naveJerusarema vose vakabudira paari, vakabhabhatidzwa naye murwizi rwaJorodhani, vachizvireurura zvivi zvavo. Johani wakanga akapfeka nguo yamakushe ekamera nebhanire reganda muchiuno chake. Waidya mhashu nouchi hwebundo. Akaparidza achiti, shure kwangu kuno unouya mumwe une simba kupfuureni, wandisino kufanira kukotama kuti ndisunungure rukanda rweganda rweshangu dzake. Ini ndakakubhabhatidzai nemvura, asi iye uchakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Amen. Tinamati. Mangwanani ano wamasimba ose tinodzoka kwamuri tichingokurumbidzai kuti imi ivai pakati pedu. Patichataura iri shoko, imi Mwari mutipe simba. Shoko irori ribate muhana dzedu, ribate mumwoyo yedu, ribate mundangariro dzedu, tigofamba naro iri nguva mukati merwendo rwoupenyu, urwa tisingagoni kufamba toga asi tiinemi Mweya Mutsvene. Kunamatai tichitungamirei pasi visino nazvino nokusingaperi. Amen. Sezvandataura mangwanani ano, musoro watiri kufamba nawo unotigadzira nzira. Kugadzira nzira kureva kuti pane zviripo zvinoda kubviswa kuti izonzi nzira. Pane zvinenge zvabviswa, pane zvinenge zvaiswa ipapo. Pamwe pakadzika, pamwe pakakwirira, pamwe pane nzizi, pamwe pane makomo. Izvozvo zvinoda kubviswa, zvinoda kugadziriswa. Pamwe panoda mazambuko pari panzizi kuti vanofamba vagokwanisa kuyambuka nguva ipi zvayo, zvikuru sei nguva yekunaya kwemvura. Nguva yatiri ino panoda mazambuko akanaka okuti vanhu vetsoka vafambe
vedzimotikari vafambe. Saka panogadzirwa nzira pane zvakawanda zvinodiwa. Izvozvo kana zvisipo, nenzira kana mugwagwa haungagoni kugadzirwa ukava mugwagwa kana nzira yakanaka. Ndandiri kutarisa kugadzira kwatingaita kuti chii chinodiwa mukugadzira nzira. Tiri kuona kuti Mwari vakangozviona zvakanaka kuti zvokugadzirisa zvacho zviripo. Anova ndiye munhu anokwanisa kugadzira nzira. Munhu wacho aripo, munhu wacho ndini, munhu wacho ndino. Mwari akatigadzira takakwana kuti tigone kugadzira nzira sezvaanoda iye. Hapana chimwe chinodiwa kunze kwangu ini, kunze kwako iwe, kuti mugwagwa ugadzirwe, kuti nzira igadzirwe. Tiri munguva yekugadzira Krismasi, nguva yekuberekwa kwaKristu, nguva inorangarirwa nemunhu wose zvake. Ndichitarisa ndinoona kuti Matiyo anogona kutaura achitangira pakuberekwa kwaKristu, zvimwe chete naLuka, zvimwe chete naJohani, asi Marko anotanga panyaya yevhangeri. Haatsanangure kuzvarwa kwaKristu, Marko anotanga pavhangeri, achigadzira Johani, achigadzira nzira kuti Jesu asvike, vanhu vakamirira, vanhu vatonzwa nezvokuti kuna Mesaya ari kuuya. Tanzwa kuti Johani akanga akapfeka zvakaita sei, akanga achirarama nezvokudya zvakaita sei. Zvanga zvipfeko zvake zvanga zvisingashamisiri, zvanga zvisiri zvemhando zvatingataura mazuva ano, asi zvaiva zvipfeko zvakashoreka. Anga akazvideredza kuti iye agone kuparidza nezvaKristu Mesaya aiuya. Anga asingazviparidzi iye, asi waiparidza zvaKristu. Vamwe mukurarama kwedu, kana tatumwa kuti timiririre, tingamiririra mhuri, tingamirira ingari kambani, tingamirira ingari nyika, tingamiririra angari masangano. Vazhinji vedu tinowanikwa tichitaura nezvedu pachena, tisingagoni kutaura nezvevatakamirira. Apo ndipo patinorasika. Tatumwa kunomiririra munhu, tonosvika totaura zvedu. Johani haana kuita izvozvo. Johani akazvideredza, akazvininipisa, akasiya zvose, akaenda kunotaura nezvaKristu, akaenda kunoparidza nezvaKristu kuvanhu kuti vatendeuke, nokuti Isaya akataura kuti munyaya achauya mberi kwako akugadzirire nzira, agadzire nzira yako. Saka tiri kufamba nepatiri kusangana naJohani achizadzisa mhiko yakaitwa naMwari, promisi yakaitwa naMwari kuna Isaya, achiprofita kuti vanhu vangu vachanyaradzwa. Jakobho wakadzorwa kuutapwa. Ndizvo zvatiri kusangana nazvo nhasi. Johani ari mukati merenje achiparidza kugadzira nzira yaKristu. Nesu nhasi takafanira kugadzira nzira yaKristu. Mukugadzira kwedu ndaona kuti hakuna mumwe munhu anogona kugadzira nzira asi iwe pachako, asi ini pachangu ndini ndinogona kugadzira nzira. Ndatuma naMwari, ndatuma naKristu. Mukugadzira munoda mwoyo murefu. Mukugadzira nzira unosangana nezvakawanda, nokuti muringe riri sango. Mukati mesango mune zvikara, mukati mesango mune minzwa, mukati mesango mune makomo, mukati mesango mune zvigutswa, mune zvakawanda mukati mesango. Munoda kugadzirwa nzira. Saka zvinoda munhu ano mwoyo murefu, munhu ane maziso anoona zviri mberi, munhu ane pfungwa dzinokurumidza kuronga, kuplana zviri mberi, munhu anokwanisa kuti kana pachida kumhanya amhanye, pachida kuti afambise, kuti mugwagwa ugadzirwe. Iko zvino vaMwari kugadzira vakatobhuka kumahotels kunozorora vari pazoro reKrismasi. Vamwe nezvokufambisa zvakagadziriswa, motikari dziri kusevhiswa, dzimba dzakatotsvagwa nevanosara vakarinda kugadzirira. Asi nhau yatiri pano ndeyekugadzirira kuuya
kwaKristu yaitaurwa naJohani ari mukati merenje. Kuuya kwaKristu. Vanhu vanogadzirira zvinhu zvakatsaukana nenzira dzakatsaukana. Dambudziko ratinosangana naro nderokuti tagadzira zuva rapfuura rokuberekwa kwaKristu. Vazhinji vedu tinodzokera patakanga tiri nezuro. Mararamiro atanga tichiita nezuro, matauriro atanga tichiita nezuro, nemagariro atanga tichiita nezuro, ndo patinodzokera ipapo. Hatigoni kupfuurira mberi sokugadzira kwatanga taita. Upenyu haugumiri pakuti Krismasi yapfuura, Kristu aberekwa, zvobva zvaperera ipapo. Upenyu hunoramba huchienda mberi. Kana tanga tamborega kutuka, toregera zvachose. Kana tanga tarega kunyenya, toregera zvachose. Kana tanga tarega kuratidza umbindindoga, toregera zvachose. Nokuti mudzimuri umu mune vamwe vanongozvifunga, vari vakuru vanofanira kutungamirira mhuri, vanozvifunga ivo pachavo. Zvimwe chete nomumakereke, vamwe kana vari magosa vanongoti ndini gosa, hapana mumwe anofanira kutaura ini kana ndataura. Mumwe anoti ndini bishop, hapana mumwe anokwanisa kuva bishop kana ini ndiripo, kana kuti hakuna unokwanisa kundipa mazano. Ndini zvose. Kuzvifunga, kereke inoenda pasi, inodonha. Vhangeri rigoshayikwa muvanhu, vanhu vangoparara nokushayiwa zivo, nokuti tazvifunga isu pachena. Hakusi kugadzirira kwakakwana. Ngatigadzirirei mwoyo yedu pakuuya kwaKristu. Ngatigadzirirei mumweya nomuzvokwadi. Kugadzirira kwatingaita ndiko kuparidza vhangeri, nhau dzakanaka dzaiparidzwa naJohani ari parwizi Jorodhani. VaIsraeri vakauya neJudhea rose vakamhanya, vanzwa vhangeri raiparidzwa rokutendeuka, kuti tendeukai mutende vhangeri. Vakauya vakabhabhatidzwa. Johani anotaura kuti ini ndinokubhabhatidzai nemvura, asi kune une simba unouya mumashure mangu, wandisingagoni ini kukotama kuti ndisunungure rukanda rweshangu dzake. Iyeyo uchakubhabhatidzai nomweya mutsvene, anova ndiye Kristu. Vadikani, munguva yatiri kurarama iyi haisiri yedu, nokuti tanzwa kunyange kuna Pita kutsamba kuti anouya, anodzoka Kristu. Sezvaakaenda achiti ndinodzoka, anodzoka. Asi munguva yokuenda nenguva yokudzoka, pane zvinogona kuitika pakati apa, mukati muupenyu hwedu. Nokuti akaenda, achadzoka. Ipapo pakati apa, pane nguva inenge diki, pane nguva inenge refu, yokuti vamwe vanokanganwa, vamwe vanovarairwa, vamwe vanotodzoka kumashure zvachose, vachikanganwa kuti wakati ndinodzoka. Vanga vachiraura vanoenda kunoraura, vanga vachitamba bhora vanoenda kubhora, vanga vachirima vanoenda kunorima, vanovaka vanodzokera kunovaka. Asi Kristu ari kuti ndinodzoka, uye achadzoka. Mumashoko ake anoti achadzoka sembavha. Nokuti kana tiziva tose kune vakambobirwa, hakuna akambofonerwa kana kusenderwa meseji nembavha kuti tiri kuuya. Munozonzwa kana kuona watobirwa. Ingari motikari yaenyu, mungari mumba musina chinhu, mungari mudanga mumba musina, nokuti havakutauriri kuti ndinouya nguva yakati. Nesuka ngatingwarirei, tive nemwoyo murefu pakurindira kuuya kwaKristu, pakugadzirira kuuya kwaKristu. Kana tati tatendeuka, sezvaita vakaparidzirwa naJohani, vachizvireurura zvivi zvavo, vachitendeuka mweya nomuzokwadi. Kana tati tatendeuka, ngatitendeuke mweya nomuzokwadi, tigoparidza vhangeri, tigorindira. Tirege kungozvinatsa kunze, mukati tisina kuzvinatsa. Tirege kutendeuka kunze, mukati tisina kutendeuka. Tirege kungoita mabasa akanaka kunze, mukati tisina mabasa akanaka. Nokuti vazhinji vedu tinongozvinatsa kunze,
tichigona kutaura kunze, tichigona mafambiro kunze, asi mukati takasviba, takanyangara. Saka tichigadzirira, ndikuti ngatiparidze evhangeri, nhau dzakanaka, nhau dzaJesu Kristu, nokuti iye anouya nokukurumidza, anouya nokukasika, haanonoki. Hanzi zuva rimwe chete rakaita sechiuru chamakore, chiuru chamakore chakaita sezuva rimwe chete. Kune vazhinji vanoti takachenjera, vanogona kuronga, vanogona kuziva, vanoti takadzidza, vanoti isusu tine mabasa makuru atinoita mukurarama. Naizvozvo vanozvinyengedza pachavo. Vanozvinyengedza pachavo, tinozvinyengedza pachedu, kuti tinoziva isu tisingazivi. Tinoziva nhasi tiri muno, tichinzwa vhangeri mukati mezuva ranhasi, mukati mokupera kwegore rino 2020, rine zvizhinji zvatakapinda mazviri, zvizhinji zvakatipotsa, korona yakatipotsa, nhasi tiri pano tikuparidza, asi hatizivi zuva ramangwana kuti rakamira sei. Rinozikamwa naiye Mwari, rinozikamwa naiye Kristu. Zvino vamwe vanoti isusu hatina chatisingazivi. Mumwe kana arara haagoni kuti achimuka kuti Mwari mazvita mandimudzi. Mumwe kana afamba rwendo akaenda akadzoka, haagoni kuti Mwari mazvita mandifambisa rwendo mukandidzosa panzvimbo yandabva. Hatigoni kutenda nokuti Mwari oga, iye Kristu oga wataurwa naJohani kuti ariko ane simba, ariko ane simba rekupa upenyu, ariko ane simba rekuti zvataruka zviitike, ariko ane simba rokuti mhuri dzedu dzirarame, ariko ane simba kuti mabhizinesi edu aenderere mberi, ariko ane simba rokuti zvose zvatiinazvo zvive zvakanaka, zvakaropafadza. Iye ane simba anonzi Jesu. Isusu hatina simba, nokuti hatina kana nechimwe chatinogona kuita chichiita zvatinoda isu, asi zvinoda iye Kristu. Kristu zvaanoda iye ndizvo zvinozadziswa, Kristu zvaanoda iye ndizvo zvinoitika, Kristu zvaanotishuvira kuti zviitike ndizvo zvinoitika. Mese makanditarisa, mese muri muno, hakuna anoziva ramangwana rake. Kuplana takapulana, asi hatizivi kuti zvinobudirira here. Mari dziriko kumabhengi, hatizivi kuti tichadzishandisa here. Mari dziriko kudzimba, hatizivi kuti tichadzishandisa here. Dzimba takavaka, hatizivi kuti tichadzigara here. Dzimotikari dzatinofambisa, hatizivi kuti tichadzifambisa kusvika here. Asi iye Kristu anoziva. Ngatiregei kuva neusimbe hwokugadzirira nzira. Ngatiregei kuva nenungo dzokugadzirira upenyu hwamangwana. Nyaya yatiinayo ndeyekuti titsunge pakuparidza vhangeri kusvika pakupedzisira, kuti ivo Mwari vechokwadi vagotisanganisa naKristu pazuva rokupedzisira. Zvese zvenyika zvinopfuura, zvese zvatakaunganidza zvinosara, hapana kana nechimwe chatinoenda nacho munguva yokupedzisira yatinosanganiswa naKristu. Asi kana tisina kubata nesimba, tisina kuparidza vhangeri iri ratakasimbirwa kuti tiparidze, zvirokwazvo hatigoni kusangana naMwari. Tinoparadza nguva tichiparidza nhau dzisina kunaka, tichiparidza nhau dzoruvengo, tichiparidza nhau dzokuurayana, tisingaparidzi nhau dzakanaka dzatingati good news kuvanhu, kuhama, kuvhangeri, kukereke. Nokuti kunyange nomukereke variko vane vavengi, variko vane vavanovenga, variko vasingadi kuona, asi tichiti tiri hondo imwe, tinoparidza vhangeri tiri pamwe chete, asi tinowanikwa tisiri hondo imwe mukati memweya yedu, mukati memweya waKristu, asi tinokuvengana nokupopotedzana. Ngativei nemwoyo mumwe pakuparidza vhangeri, ngativei nepfungwa imwe pakuparidza, kuti nezuva rokupedzisira tigova nemubayiro. Vadikani, mubayiro uripo, mubayiro wangu uripo, mubayiro wenyu uripo, mubayiro wakanaka, mubayiro wakaipa. Hakuna anoshayiwa mubayiro. Saka mukugadzira nzira, ngatizivei kuti tine mubayiro, tizive kuti zvose zvatakapiwa naMwari tiri kuzvishandisa pakugadzira nzira yaKristu Jesu. Mwari ugare ngave nemi mangwanani ano, muzita raBaba, muzita raMwanakomana nemuzita raMweya Mutsvene. Amen. Ndanzwa inzwi renyu rino ndida
mazvita wamasimba ose, Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, nenguva yamatipa yokutaura inzwi renyu kuvanhu venyu. Tinokutendai nokutitungamirira, tinokutendai nokuva nesu mukati nezuva ranhasi. Imi Mwari kudzwai, muzadzisewo zvatinoshuvira, mugotiregerera zvatinokutadzirai. Muzita raBaba noMwanakomana noMweya Mutsvene. Amen. Tigamuchire Mwari. Ngoni dzaIshe Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba nokuwadzana kwoMweya Mutsvene ngakuve nesu tose mukati menguva ino nenguva inouya. Amen. Kufamba ndinoda, Abanoda kufamba Mwari wangu kufamba ndinoda, Abanoda kufamba Yesu wangu kufamba ndinoda, Abanoda kufamba nemi Baba ndoda, kufamba nemi Baba ndoda, kufamba nemi Mwari more Mwari more suwaresu unombe